Simbarashe ma watema ndiwe takamire nyari pamberi penyu nyaya ndekudanana nemukadzi wangu ida kuti pane mombe 6 ari pere mukadzi wacho vane mbowo dzako ya pamberi ari pere mukadzi wako ya pamberi niite ayamu ani mapilizi iye chete niite ayamu ndisaite noi taura tinzwe Alex Simarashi ngambada mkatumfoko ngambada mkatumfoko bakara ngambada 2022 angapa mdzime wao ati dzikora futi tinzwe wati Simarashi masima ngambada bakara ngambada 24 October 2022 kwadzo kapiwa mari iyo rirutaurwa hanzi wakabatwa wakatorara nevairambiki ngai pamusoro y'isho mambo pamusoro y'imambo madzishi baretsori munomo ngangoti nyaya yekutaura handizivi ende hazvina munhu akaraitika iya rudamata uri pamusoro ndaikumbirawo kuti ndikwanise kuwabvunzawo akusiwe rando mumwe inini ndine simba rake saka hakuziyero iye anondiziva but orit ndikatinzwe nai ichokwadi here zviri kutaurwa nemurume wako mairara makarara mese uchobva mawanikidzwa mawanikidzwa zvaita sei maamuri pai sinzaizvi maamuri kurwizi ndadziri nguva 2 dzemakuseni dzemadzizvaroira asi mamabvira kudhara muchidana nenyu zoti makarara makangani kunze kekurwisama makamboita futi kakari kekutanga yezvo simba pamusoro y'imambo vaguru ndokumbira kuti mundipindure ndine here musi wandakambokumhai kana kumborisana nemi even one day ndakadanana nemi zvazvaita seizvi auti hazviitika zvauri kuda kutaura izvi uyu murume wacho ari kuti akakuwanikidza mukadzi wacho ari kutaura kuti hongu takabatiwanikidzwa takarara saka uri kuda kuti wanopenga here aiwa handisi kuti vanopenga mambo asi ndiri kuti saka kana vasingapengi zviziva kuti pane chokwadi dava kuti vanopenga taita kuti amentary deranged vanopenga pakaitika zvinhu usapedze dare nguva yadare nezviro zvero paakataura nyaya idzi ngomana anga atombobva mushure mekunge atomborwara akatorapwa saka mukadzi wacho ari kurwara here nyaya iyi vakundigadzirira nyaya isina kupasha wogadzirira sei mambo ndaikumbira kuti ndibvunze mukomana kusataenda dzakokutaura kuno kana vanotaura kuno simba ndikangokubatsire panyaya dzakafanana nedzidzi dzine umbowo wakaitika munhu kutora pfungwa dzakakwira kuzokwisa kudare kuno ingavabati tozvati mhosva inonetsa kubvuma so uda kusaganizira yekubuda nayo kubuda nayo hapana kwauchatoendaba yauri murume chaichai zvakaitika uri kutochema-chema pamutongo asi nyaya iyi yakambotongwa mambo sedare remusha isati yaenda kwachangadza
because yakambotongwa kuti kwachangadza. Nyaya iyi zvakaitika kumukomana akaendesa mukadzi wake. Akabvunzwa kunzi uri kuendesa mukadzi zvaita sei? Zvandadaidzwa naTezvana. Obva aenda abva anopedzazve 1 week. Achibva auya neaudio. Aitaura kuti ini ndakapfimbirwa simba namainini. Muri kuona? Auya neaudio. Vataunganidzwa semhuri pamba. Pakunzi imi inzwai audio iyi izwi ramuriziva kumbira mukadzi waye. Vanhu vakatinoziva. Zvikanzora saka tota haana kuzviita here mukomana uyu mukadzi uyu ari kuzvitaura ega. Zikanzi uyu aindopa akabva ati inini pandakabva kuendesa mukadzi wangu ndakabva ndabva nekwamambo Makono pandanopira nyaya yangu. Mambo Makono vanibvunza kuti simba wacho anei. Hanzi ichibva ndawati haana chainacho. Mambo ndopa wakanditi iwe chienda unotora hembe dzemukadzi wako uendese kumba kwaSimba. Ndopa akauya nehembe achida kuunza kumba kwedu vaamiswa naNamudhara. Kunzi iwo hazviiti kuti utizise mukadzi unoisa kune chimwe chikomo. Asi aiti simba iri ndaripiwa naMwari kuti ndiite izvi. Then mumusha vakabva vachiti iwe kana wapiwa simba iri naMwari, kana iwe wanzi chimirira mukadzi wacho auya aende kumba kwaSimba, then iwe kana mukadzi auya aenda kumba kwaSimba ndopo wachizoendesa hembe idzi. But hazvina kuzokwanisa kudaro nekuda kwekuti chakazoita kuti nyaya ende kwachangadza. Hazvina kuzokwanisa kudaro nekuda kwekuti pamunini wakanga wakuti handingagoni kugara nemukadzi anopfimbira varoora chi vamwe varume, ngaaende kumusha kwake mukadzi wako. Wadzinga mukadzi paenda kumusha ndopakano mang'ara nyaya yake kuna na mai wake wazoendesa nyaya yakwana Changadza. Saka pamunini pawakatora pakaereki pakanzi ipa vamwe audio nekuti Simba anogona kubvutira foni iyoyo nechisimba nyaya ikashaya umbowo. Pamunini ndo pawakatora foni yayo kwakuchisenda audio yaya kwakuona mune maaudio akawanda. Wachibva wasenda maaudio aisi. But watodzinga mukadzi ndokuchizotaka kuplaya mamwe maaudio akanga ari mufoni aya. Kwakunzwa kuti naiwo zita rawo torimo mukati nekamwana kawo kuti iwo naiwo waitoda kurarawo nemukadzi uyu achipimba mukadzi uyu nekamwana kawo. Kwakuchizonomirira mukadzi wawo watona kuti nyaya inyaya yekugadzira zvekuti inini pamushaka ini ndakakurira musha mawo mukomana nditochingira nababa wake munin'ina wababa wake iye baba wake wakashaika takatokura tese. Murikuona? Saka munhu wese akanga atondivenga kuti iwo haungaiti zvinhu zvakadai wakurira mumusha munomu. Kwakuchizoziva chokwadi mamini otodzinga mukadzi ndopakuchienda kunoenzaniswa kwaShichangadza. Wakati mimi chiende munogara zvakanaka. Eri kakati inini mukadzi wangu ini ndinomuda. Ishe wakati aiwa mwana zvakanaka. Chienda imimi munogara zvakanaka. Hatichadi kunzwa nyaya idzi. Iwe ereki iwe zvawati iwe waane kwakugara. Chienda undotora nemhuri yako uende unogara kwaunodi kwawakawana. Kuitira Simba uyu handiri kuti iwe mukadzi wako akambomupa $40. Next time akutomupa iri 60. Ndopakataura kuti inini ndinoda kurima. Mbanzi ikoko kune masabhu eko ishekadire variko. Unonomhara Simba ikoko. Then nyaya yodi yotonga. Murikuona? Ndomaperera akazongoita chi? Akazongoita nyaya. Asi mumusha ndakanga ndatosviba ndatunzi. Yakambouya here nyaya iyi? Mukomana panambata kari nenzina rangu ndakaenda kwaSabhubhande vakanditi alright. Pandakachibva kwaSabhubhande mudzimai anga ari ndomwa mushonga. Mudzimai ndomwa mushonga wandafonana naTezvara wangu. Tezvara ndo zvakumo. Tezvara akati aiwa nangu yekuti taenda kwaTezvara. Takaenda takasvikira kwaSabhu tazoenda kwaMukwa pasi vakachiuti nyaya iyi wanzwa nyaya zvangu nyaya ndeye Mambo Makono. Nyaya zvaire Mambo Makono ino ngaidzoke kumusha kwayaitika. Ndadzoka kwayaitikira. Ndichidzoka kuna Wagwande wakatonga wani Samoni akabva kwaChangadza. WaChangadza Samoni zvarakusunga ini kuti ndini mushaishiro. Ndini ndashaishirwa neuyu. Hino zvana Wagwande ranga riri pafoni vhema. Zvana Wagwande iwo uchitoenda nokuti isusu hapana zvatichaita kuti nyaya yemusikwa waMakono iyo nyaya kupi yauyu. Amaini ava ndozvadini ndozvavaita. Alright nokuti inini amaini ndauya mumusha inini baba namai vangu vakashaika. Saka mukomana charamba mababa mudini. Saka ava vari kuusa zvadaro manje ndachitaura sana baba mukuru variko. Vana baba mukuru ndozvaitika mukomana wepa pamukoma wangu.
wakatanga kutoonedzana iwo pachana pachawo totsikatsika nyaya mai nawo unoti mai unoti mudzimai akatoti chitaura mawachangadzo mudzimai akati inini $40 ndikapiwa $40 ndekuyo toshiyana namaini ndichiwapo 20 ndosonichi ne$20 ndowapa mukadzi wakwapa mudoko saka ini pandakashowapo echitaura kwangu kwapasi pandakazochiya kutaurawo kunana kwangu wangu ndozvapo izvi zviri kuitika wauri panyanga yangu kuti tinanatezvara kunana yangu tinofambidzana tisati tisaonana saka zvanagwani iyo chimira samuna toti sinzi maina watoita hasha goenda kwashe takwashe kudari kwashe mabvunziro akaita naishe wakati nyaya ngaipinde mudare yapinda mudare maishe ichangazi wakati bhadhare mari tabhadhara $20 uyo akazi bhadhara $20 aramo bhadhara $20 aiwa iyo nyaya kwatiinzwi kana usiri uri wesinobhadhara mari zvinhu zvaitika musafoni zvadaro amai nino wakanga wapana nepasipo noti nini amai pandakabva kumusha kumudzimai wangu anangotaura naiwo asi ino wakanga wakutondienda kunga ndakafesana navo anotombofesana naiwo pachavo tati ini amai nawoka ini ndiminya kutoshaishira asi amai nawo kuti yakupi kunokundisindisa tisikutuye kanizanyarira iyo chitaura nyaya yakandati mudzimai wangu ndakambata ne$40 yes ma2022 ndambata ukaroka ndakanyarara bandatangotresa kuona kuti zvakamira sei pakuchisvika uyu ndiye agara nichi nemudzimai wangu dzasikuchi kumarwisi kwedzimba nekuti dzimba dzangu dzipasaimerwisi dzine chikukuru irinozipazasi saka ndakabata chi mudzimai wangu akara nechi neuzvi zvarabvimai saka zvachidaro nachichangazi ndo nyaya itori iyi nyaya yamabva haisi nyaya amai nini munofanira kutokumbira soro kune zvamakati makapukanya kumusha ichi wemwana nekuti muti munhu hanachi hana wabereka zvikanzi naiwo amai naiwo mai guru wemwana wemukomana vati pamusoro zvikanzi murikuona mukomana anotopenga mune mukadzi wacho sakani zvamunoona mwana musikana uyu akatopingidzirwa nemwana wangu ndindakatitoti awane musha svikanaishi mashoko ehadini hatauri munotofanira kukumbira kwamakashashira mwana ndimakatoshasha shamwari iweyo unomwe here musha Alright. Tinoda kuti tirege kusoro ifango munoridi kumhuri inogara kuduri kwandinoga ijekesereya imhuri yekwamukume patakaenda kunhare kwambori mapavari ava ndo vamukume vari pano ndokunyoredzako vane madzikoma avo mai ava ndo vamukume vari panapa tinoti baba avo mbuya vamukuona vari pakati ndo maive ava mbuya avo mai avo muroora romumusha imomo mukadzi wemukoma avo vane mwana uyu asi uri mumusha uyu bo avo mai ava vakagara pa ndo mukadzi mudzimai we ava wamuri kunzwa kunzi mai nini wakanyenge ndo wakazonzi ndimanyengera uyu mukadzi muroora varoora vese vari pamwe chete saka uyu aenda kwachangadzoni ninyaya akauya nesamanizira ndakaona tsamba iyi iri kunyorwa inini zvikanzi isainei kuti maona tsamba ndikati nemaziviro angu uyu ndikati ai inazvitauri newe ndikuda wana baba wako kunzero hazvina kunyatsoita zvakanaka kunani kune uyu pane gore akaenda akasunga uyo ari kumotika pamai vari pakembo paya panonzi pamaesaizi pakembo chacho pana mai vari panopinda ZCC mai vavavo vakamubatsira akaenda ndirimo tiri vatatu namukoma naiye kuti wechi4 ari kurwara akasunga retambo handiziri kuti nyaya yaari kutaura haizivi chokwadi kana nechikwadi asi ndiri kungoda kukupai muone kuti ndo zviri kurarama pamunhu saka handizivi chimwe chiri kundishamisa ndechekuti mai vamunoona akavasungisa ndimbuya wake mai vababa
Iye uyu vatonesa manisi kunyazure vari kuti vakunyazure vane mhosva yacho yekudya ng'ombe yavo yehumai akavati vakandibira ng'ombe yangu vakauraya sikaidza hama dzavo vanatezu vana sekuru kubvawo kwakuchibatana nevazukuru vavo kuti vapfudze zvirango zvavo saka uyu akazoenda mapurisa kuti vauraya ng'ombe yavo saka kuti anopenga ndozvandakaona kuti uyu ndiye akanyengerwa mukadzi mukadzi wacho anopengawo futi kungotaura ndakaona mambo ya inyaya yakukorwa kuita statement dzabuda kurwara uyu zvotorewa kuti aunyengerwa mukadzi nekuti anorwara Saka mapepa ndiyei apa ndemombe yangu saka zviri kuti uyu dai anyatsotsanangudza nyaya yake saka zvabuda pachena kuti kana uyu anga ari kurwara achipenga uyu akatora advantage yekurwara zvabuda pachena akatora advantage kuti ari kuhasi mazuva acho anga asikupa mushe ndokutora advantage yekupimba mukadzi wake saka mukadzi wake akarara naye sebaba wemukomana paari kuti akanyenga mukadzi wangu dai akamubata ochiuya kunana baba kuti baba ndozvandabata kurwizi zvakaitika hazvina kuitika zvakatopedza mwedzi ndotonzwa kuti ndoenda nemukadzi kumba ndindakakura naye kubva akasiyiwa ari mwana mudiki ndindakakura naye ndimuchengeta baba ndozvaitika kurwizi ndakatonetsa naye ari kuti ndinotota kudawo ndimutsvaga ngoro yekuti kana motikari yekuhaya ndiende kwanatezvara nemukadzi ndikati iyo mukadzi asina kana amwedzi waroora hauna kuendesa wakuti wakoyo kana pfuma wakuendesa mukadzi yefuti kuti kwanatezvara hazviiti ndo pakazodzoka zvichinzi ini ndakatotuma mwana wangu kuti andipfimbire ari ne11 years andipfimbire mukadzi ndakamira muchidziro kuti wauye nditorara nawo muchidzirima yavo murunzwa yaaudio yaati ngaakudidze muirwe yaaudio nyaya ndikuona kuti yekutofoma nyaya ndekuti inini wacho ndakatodzinga mukadzi ndini ndozoona ndakunzi chitransfer yamaaudio ndotoona audio yekunzi ini ndaitotumawo mwana wangu ane 11 years kuti anditopfimbirwe murori ndirari naye ndakamira muchidzere mukuona mukadzi wake anonzani uyu ane kamwana zita anonzani zita rake anonzani mukadzi wenyu anonzi moblessing saka pane abatsanangura kuti ishe wakati uyu abvise 20 kumari yedare ishe changadzoka izvo titonamba dzakana kuafonera vari kudzairese uyu akatonzi iwe buda mudare haana kumbonzi ari kudiwa mari nashe changadzo ngaasasvibise zita raishe changadzo wakapinda mudare ndini nemukadzi wake naiye erekuya ipapo uyu akatonzi buda mudare murundo hapana ishe changadzo haana kutombutaura kuti akazomufonera apa vakati mukomana akatora foni uye haanga asina kutobhadhara mari yedare bauyu $20 yedare akasiya foni ikaita mamwedzi nemamwedzi ndikazosangana nawo ishe changadzo akati ko mwana venyonge asi kuya kutora chii foni yake anofanira kuuya mwana uya kundokumbira ruregerero kuti ndakanyangadza nekuti akaita dambudziko kwaari ikoko imi ndimi ana mai vacho munogashira nyaya yake nokuti baba wake namai vake vakafa zveshuwa asi isusu tisu ana mai vacho nana baba vacho vari kutaura saka ishe changadza akati totaura achiti haana kutaura kuti nyaya yemari uyo anobhadhara akazosiya foni ndiye akazosiya akazoti atotengesa fodya zvine zvimanje manje akandopakaendesa iwo moblessing uri ndikuona uri uchiri zera diki uyu simba uyu
kuti mudanane chii chachaitika simudza izvo maini ndawakandifura wakati danana simba wakuya kuti dollars itogowana hafu hafu worava naye ukasaita kudaro haugari mumushanana iwewe murume wako anomborwara harwari maini ini wakura sei ndimi akati dana neuyo ndinatoananambobvira uyu sinzi akaroorwa nemunhu wake waitonetsana ndinaiwa kanzela ini handinambobvira ndataura zuva kana rimwe aitoserakaramba mambuya avo vari papa murikuvaona ndo wakachengeta mwana nababa ava vari papa ndo mbuya pamumai wababa wake zvakatowasungisa waimainina ava vaikumbobva waigara naerekuni waitouya vachisvika ndasvibika chikafu changu ini ndichivapa wotodya wotodzika kumba kwavo hawana kana zuva hwani ino wakasera kana nambuya kana neni kana vana vari kumba chavo havana aitosvika chiti makumba angu ari pena simba achirara pamubhedha pambuya achifuga bhurangeti murume wachoenda kwekweni wodzoka achiti mumutsa mumba mambuya imimi makambotaura here handiti wapfimbirwa maitaura nemameseji nemafoni maingotaura mega muchingoonana ndambudzo kuna ishi wataura nyaya dzekurwara kweuyu kuti nguva yakarwara uyu angatoni mukadzi here kana kuti angasikani mukadzi amakati akasungwa mumota achiendwa naye angatoni mukadzi here panguva iyoyo siyazozviti angarura nokuti kuroora kwake handina ndakazomurwa yanyaya ndakuti munongedzera kuti ndiye mukadzi wacho asi panguva yakarwara ilast year muzhizha dai muchirimo asi tatatowards muzhizha akaenda akanorapwa atone nguva kari achigara murumo havana kuita nguva vakamuuya ndobvaagara kunze kumba kwaanogara kunze kwemusha ari mapepe saka magariro mwana uyu ndewani ndewani mwana uyu ndewangu asi pandakaona kana uyu ndokuti mwana kuita wangu ndewangu kana kuita weuyu mwana wangu zvino kuzvitambira mudzime wangu nyaya yashaya umbowo unonyatsobatika wekuti tingati tingaconvicte kuti timupe mhosva nekuti hapana umbowo unonyatsobatika wakaeka wekuti tingape mhosva kuti hano pakaita zvinhu zvakadaro nekuti chekutanga pawakabata mukadzi wako akararwa neuyu wakaenda kundotaurirani ndakataura sabhukani kwapera nguva yakadii pana musi wacho iwo musi wacho wakaenda kuna sabhuku uchitadza kuenda kuno madzibaba ako madzibaba pandakachienda zvakaendatika pandabata mdzimai angu akarara tutuyu ndakachienda kwasabhukani nokuti patime yachongosi padhuzi ndaenda kwasabhukani ndavatsanangurira ndauraiti iwo unochitsananga kuti baba mukuru kubva ndazochiti waitobva kwarisape vandachienda kuna baba mukuru vangu vakuru ndichisvika ndatatsananga ndo zvandinodini zvandaona izvi nenguva dzakadaisookutisarangatudoka nabangu bangu vangu kuti mudzimai wacho mudzimai wacho ngadi iwe mudzimai ndo here zvanzi mudzimai bvatangotodini ndochema zvanzi ndotodaona tete wangu adini varipo nekuti inini zvinezve amainini ndo wainditi chini ukapiwa mari toshare saka murume asvika paunibata nechi nemudzimai saka iwe pawakapiwa mari wakaiona kupi mari ndakaiona yanga iri muhomwe yesechewo saka payanga iri muhomwe yesechewo ini ndakachibvunza kuti mari $40 wakaiona sei iri muhomwe yesechewo kuiona apo ndaatongotenge ndaida wendotenga nzungu kwanonzi mbuya murwira sama inda ndine mari yangu nana 200 mandachiti naye amainini rege tindotenga nzungu kwambuya murwira mandachiti nditore chi mari iripi zvanzi mari ndakaisa pai ndianaidaro ndinini ndiamaininawo
mari ndakaisa ndiyamaini waidaro ndakaisa mubhegi ndataura mandachita samari mandakavhura ndatoita samari vanona hazvidi mari iyo mandachita ko iyi $40 iri kutsvagei ende mari yedu 200 panapa tiri kuerenga tikuona 200 dzakadini akakwana saka mari yakubva pa200 ichiwanda sichirudzi kuna mudzimai wangu zvikanzi nemudzimai uye mudzimai vanzini ndautozviuraya iwe wazozvibvunzire paatotiza mudzimai vaya atoti mudzimai chija kudini chakuitika mudzimai wani mudzimai wangu bada achiti iye chimhanya chidzikamirwisa ibada achitera ndatira nesaiti ndeiya anozondudi ndikutirwa mashure andachingomukana ndaenda kumubata zvaunoita zvomadini sena nazvo singatidini ngatagara $40 ndangoisa pasaiti tagara kudaro mudzimai anozoti murume wangu haana kundiporowa kana kundidini asi ari kutresa kuti zvadini zvafamba sei nemudzimai ndichidaro ndokusvika pandakazochimusvika akarara nani neuyu ndopanda chimubvunza ndati iwewe horaiti izvi zviri kubva kupi $40 uri kutera mudzimai wako uri kutresa mudzimai wako muri kufamba mese wamubata neuyu wangu watorara wese kato wanga wasati wanga wasati but $40 anga atopiwa wakazovabata simba kuwabata zvavachiitika ndachigara nemari yairi pai iri mumba ndagara nairi mumba naoti nangu ana kutaura mudzimai wane zuva rangu wakadino wakapangana tichadini tichasangana zuva iri ndo randakachivaba noti zuva rangu ramero raiso mudzimai ngatidini ngatirare ngatidozorora inangu atidozorora ndoenda kugeza chi enda kugeza imba anadaura itodadi andanyara obvatora dress yake refu nemaruvaruvaso atora obvadimbura sipe yake inandamudadini ndakanyara zvikuru masumu angu anaanotaura aa ndakanyara mudzimai atobuda kudini saka mudzimai wangu uyu mabuda aita anosongotaura ndiri kuendochira mvura tichisongoenda tiri nhasi chijaridi chatikamuzve ndatongorara zvitondungo zvibvunza ndanyara vandachigare bandavhura musiwa ndadini ndadzikapana kuti veneri une mudzimai wangu ndokuchisvika uyu atiri pamusoro pechi nemudzimai wangu mudzimai kwapera nguva yakadini apa ngoti patoita kanguva kashoma nanaiye atodzika patotanga nguva tingatoti 15 minutes tichisvika kuno kundotoona uyu wakatorara uyu atorara pasi apamusoro uyu burugari angasati ari mari iwe chii aurauraya ubhatisa akatiza ndiani uyu ndochimira uyu mukadzi bhati angotodzamira ndaumwa mushoro tati oraita ndachifuna tezvara ndo zvako zvakuno kana tezvara hweye kunwa mudzimai iwe $40 wakaitora kuanga aiyo baba nguva yese taitunga mari nazvo $40 topiwa ndiye akandipa ndaitongonyaro ndezvitauro mukomana wendi akandipa $40 anipa $40 akatosangano nguva dzakaumafora umbo wacho manje paukupesana manje kwekuti mukadzi akuti akarara kamuchiti ende kakabatu kangari kamuchita ichikasa kashoma kuti patange kuti patobviswa $40 usatorara naye saka papa kuti mukadzi kana murume panasi kutaura chokwadi iwe wakarara nemurume uyu kangani $40 akakupa achiti chitozotorara tese $20 ichinzi ndeyani ngeye usina kupa mainini yavo aiwa ngei wakagara nayo iyoyo mainini handokutaurira ende mainini madhiri dhiri watoita kawakuda mari yavo ngei usina kuwapa kuti aiwa ndabvuma ndaakuchizondorara nemunhu uyoyo wowapa mari yavo chakaita kuti uchengete mari chii zvaita sei nekuti ka mainingarwaka kuti iwo upuhwa mari wondipa 20 handiti iwo wozopuhwa 20 wachiti ndiro madhiri atinoita ndizvo hanzi ndinoaita nani amwe handiti umwe wacho akamboita naye ndiani madhiri yayo
Ndio waimborana nemukomana uyu wachipuhwawo Martin mainini waimborana nemukomana uyu iwe wogozouya sei kuti kwauri kuti wotopuhwa $20 inini onipa $20 vaizviziva kuti uchapuhwa $40 mari $40 saka iwewe wakapuhwa $40 wakadii kutotaura kumurume wako but waida mari yacho saka zvekuti kana nhasi ukapuhwa imwe mari nomumwe murume unoenda futi ngei ngei zvisingachaiti ngei zvisingachaiti apa zvakaitika ka asi murume wako anga asikakupi mari yange ire kutanga nzumuka aida umbo wakatijeka Baba, pamakafonerwa nemukwasha kuti ndozvaitika ndii makadaidza vana makwedu ndo baba wacho baba womukadzi inini wanawo wakandifonera ndiri munhu ari kubasa ndakati wanai uyai chii chiri kunetsa sababa tigadzirise nhau yani tigadzirise nhau yedu nekuti mwana uyu inherera ana wangu mukwambo muri kuona hana anomumirira muri kuona kana zvese zvaari kutaura izvi hana anodini anomumirira ndopomunofanirwa kuziva changamire ipapo nekuti nhau yayo haidi kutenderera pachangamire nhau inoda kufambiswa sezvaiye nekuti mumwe munhu anogona kuramba nyaya kana kuramba mhosva padare akapara mhosva ndakumbira mumambo wangu mukaone mambo papa inini ndinonyara zvikuru ndandisina tarisire kuti ndo zvichaitika kuwana asi ndakazotonzwa mwana akufona kuti ndo zvadini ndo zvaitika imi muri kunzi makabvunza nenyaya yemari akati chii mwana wenyu kwamuri wauya kumba kwenyu nenyaya $40 nauye mari yakataura akati ndakapiwa ini ndakapiwa mari $40 nomukomana wandakadini wandakarara naye ichokwadiachitaurira imimi baba wacho mwana wenyu achitaurira imimi mwanasikana ayo akataura muye mukwambo ndiye akataura mwana yobva azvibvumira mwana achibva azvibvumira akati ando zvakadini ndozvakaitika akaburachi koita sei nyaya iyi kamangu garai pasi sema unena ndikuita inombondosendekwa tozviona mazuva anotevera ndambonyatsoongorora umbohati kuti wakamira sei nototi apa uri kuramba kunyatsoti tseketukei asi kumboyosezva mamboreva kuti stragof zvingatomboonekwa kuti zvingaidi kuti apa asikunyatsomira right iweyo anza simba rashe mambo wobhadhara mari yemakosi ekunzwa kudai kuti akunza wakasenzesa mari yekuti vanhu vauye kudai $70 yekunzwa kudari nenhau iyi nemabhazi mari yopinda $100 wobhadhara mari iyo
yekudzorera mari yekuunza kudai unoibhadhara rini? Shongu $100 pamusoro wemambo handinonyatsopanzwisisa nokuti inini ndinofanira kumubhadhara kunza kudari waita kunza kudari waita wobhadhara makosi iyayo nekuti dare harisi kugutsikana kuti zviro zvakafamba sei, asi hatingakuburitsi munyaya. Saka omudzorera $100 yake yekukunza kudari. Kwenini makosti andashandisawo ndinokwanisa kuzomawana here kana kuti muri kuti ndabatwa nemhosva ndinofanira kubhadhara $100? Dare harina jekeso panyaya iyi kuti tingakuburitse munyaya zvachose, asi nekuti hatisi kunyatsobata umbowo hwakajekesesa, dare harichakuconvict kuti une mhosva, asi yakuti chidzora makosti awakabhadhara akabhadharwa nayo kukunza kudari. Ngekuti unyatsopanzwa dare harisi kukubuditsa, kuchena kwako hatisi kukuona panyaya iyi, asi umbowo hwacho manje kuti nyatsokuti dzvi wangonzvenga pachinonga safe by the bell, but nenyaya kuti harisi kukubuditsa chibhadharo makosti ake akasindisa kuya kuno yani ndine chikumbiro handizivi nekuti inini pachangu iye ari kuzvita neumbowo wake wemukadzi wake achizvitairira, inini handina ndikuzvitaura pachangu. Kuchiwanhu hamuna here zvamungakwanisa kuita sezvandamunza zvichitaurwa zvekuseri kwechuru kana kuti zvingaitwa kuti pamwe kumuteo kuti chokwadi chibude pachena? Unodzoka next year 25 ndokuendesa kuseri kwechuru. Ukabatwa kuti ichokwadi ndiri kuzvipira mambo ndo chingatogona kundichenesa nekuti handinambobvira ndakapara mhosva iyoyo ende handizviziva. Kana iwe wakazvipira ndaingokumbira kuti kana zvichibvira tinoita zvechiwanhu zvamunoita zvacho kuti chokwadi chibude pachena. Ndozvipira kuti ndiite izvozvo. Mouya musi wa25 tosaka namusi wa25 kana mauya munokurumidza kutaura mapurisa kuti nyaya mukurumidze musazosvike nguva ine muri pana 25 mwedzi uno wachiremba wacho wachiremba 14 yekupinda mumakati kachiremba ya ile yekupinda mumatai ndingatofa ndaigona kutsvaga kana zvichibvira 14 ne10 yemuno moenda kwachiremba. Okay. Hande manzwisise ndanzwisisa 25 mwedzi uno aleke mazinza 25 nese munena namoblessing baba ndokupa chiremba kuti andoone zvaari kuda. Chiremba kana akati aiwa hapana mukadzi wangu akanyepa zvee zvichionekwa. Hawanouya ivo right hande but watu unenge wari kunotobvisa 50 kwangongosara 50 dangobvisa 50 nyaya yopera.